hamunyangwira manje akakotana ari kurima ini nditorumba kwabva hamunyangwira pausvika kwabva hamurowa bhutsu kudhara mutundu dedede ini ndakutotaira ndizoyawamai waurunduurairei kana wachizonyinda nezvaanotaura izvezvo zvekuti inini ndimburai saka munoziva ndarwadziwa sere nhasi uno ndatofamba pane zai pamba pano ndashaya kuti ndafamba sei zai kaona bhutu afa newe uri kudini uri kufa ndipo ndaida kutoita zvefight changamire ndinote mugore rakapera mugore rakapera iri pana anonzi Phineas Kutu akashaika ndemurume wanaya Phineas Kutu nguva yataikana hondo yeminda ndakangoto pave nechikamu chevashandi vomapurazi saka inini semunhu akanga ari mudensi committee ndakanzi chisarwa chipo vashandi vomapurazi ekugara akakwana vanhu vairi anova Phineas Kutu naFarai Mutetwa ndobva ndavagurira minda bva ndavaratidza futi pekugara gore rakapera iri Gutu uyo akauya kurima mumunda mangu mumunda make harime ende hakuna chaanotomborima kumunda kwake asi mumunda mangu ndo makauya chirima nekuti padhuze pane mvura inonyuka mumunda mangu inini ndobva ndamuti iwe wese uri kurima mumunda mangu zvikanzi mudzimai ndiye anonditi rima kutaura mai ava kubva ndamubata ndamutakura kubva ndaenda kunomukandira kunze kwemunda wabva aenda unondimangarira kumapurisa amangara kumapurisa takaenda kukoti kwamutasa uko saka taenda kukoti ndakawanika ndisina mhosva asi mai ava manje ndiri kubva pamba pangu ndichienda pabasa pangu pandinoshandira wakandiona ndichiuya kubva wandiapproach tichibva taenda unosangana parodi kubva wandibvunza kuti iwe unombotembei iwe ndakati nokuti zvanyanya kudii zvikanzi unoziva kuti upenyu hwakaita unga zai unofa wakamira iwewe ndinoda murume ane nzanga nhatu kwete zvawakatipa wakati mhai kupa unoenda wachipa iwewe ndakangoti dzimwe nguva amen pandanyarara masondo akapera imwe mwedzi wapera uno mukunda wavo wauya naye panapa anonzi Grace akauya pamba achiuya achinditaurira kuti atumwa namai vake kuti iwe toda kupa mazuva 3 unenge wafa iwewe kubva ndachiona ndakati no iyi nyaya iyi nezvandiri kupota ndichisangana nazvo handiri kusangana netunhu twakawanda kana kundorwara kumwe kusinganyatsi kunzitsitsika muhope umo unoona hondo dzimwe dzousati wamboona ba saka ndakati no regedzai ndisvitse kuna changamire andibatsirawo inini ndanzwa inini namai ava akakwana akatopfuura aripo anonzi Grace pamusoro izvi ndiri mai pamusoro izvi wangotora pamu yangu pamu wachitibhadhara mari munhu wekuti rwizi nderangu petinotora mvura tichiendesa pachigayo pamba wangotora pamu wabva ndaendaumba kwavo ichivati ndidzoserei pambi yangu zvikanzi tirikubhadhara mari $60 pamwedzi ndiwo yekuti muri kutora mvura nekuti mvura irwizi rwangu iwo kubva umba kwavo nepane rwizi pane 200 meters pedu i50 meters kubva pamba pavari kuti hanzinde pamba pavari kurwira ipapa baba wakapatema watema
waona kuti pachena utangoti ndepangu wakutounza mabhodhi kutoisa nebhodhi padhuze nepambo. Saka mama kuzovapopotera kwakaita wanga warowa baba nemupini panapa pasaidi. Baba wakasvika mukufa uchiti riti rwangu iri rurwadza kukaita makore. Iwo warowa nemupini wakabata futi umwe maoko wanga wakabata bhembe. Tikafonerwa wanzi warowa chii baba, asi warembo chingoti shungurudza nemunda. Tine 3 hectares kwakagurira umwe munhu wepanext kuti nekuti ndinda kakurwira iminda. Tambe munda. Pamusoro ini yaizvo ndinoti nditaure pamberi paMwari kana kuti pamberi inozi kesi yamavhungwa. Saka inini sinzi ndakagara muenda mirefu iyoyo baba awa handina kubva ndambourirana nawo kuti pane apo takabhuya kana kuti pane apo takataura kana kuti pane apo takapokana. Waiwirirana mudhara wangu murume wangu wakashaika ndiye aiwirirana naye achindomutaurira nyaya dziya dzangu achindomutaurira nyaya dzangu kudhara achiti akwazi ndibhurusi zvakati. Ini ndichitombofunga kuti ndikati inini baba kuti bhurusi ari kumutaura kuti inini ndakashata endai munogare kupi iko ngekuti inini ndakadini ndakashata. Kubva pawana 5 yawatatorana nhasi ndipo mauchiuya munda mirefu muno motaura kuti uyu wakunditaura kuti inini makashata muri muroyi wetwe kutaura waiti apa pamain road waiti ari kudarika. Handina kubva musei ndataura naye kana vanhu munharaunda mavanotozviziva. Handina musei ndakazotaura naye last year but 1 iyoyo yaari kutaura akasvika paumbaku. Muda watori panapa panodikirirwa machipisa ndo pane garden takaona panoita kuvhara garden tobva tavhura garden. Kutema kutakaita miti zvibutsa zvacho zvikatoora last year but 1 iyoyo. Kudhara waita ake basa rekurima maonyenzi waindoti ari kudarika kuti uyu munda wangu ngoti vanhu vaiti vamwe vakudarika kuti kudhara kuti hei iwo mudhara wakaoma kurima maonyenzi yakadai akati ehe ini ndakajaira kurima ngoti ndaisenza kwaSamanga Mozambique saka ndakaona kuti kurima ndokune mari mazuva zvakanaka. Saka umwe musi wabva hamunyangwira manje akakotana ari kurima ini nditori mumba kwabva hamunyangwira kwausvika kwabva hamurowa bhoti kudhara mukundu dedede ini ndakutotaira ndizwe yawa mai waurundiurairei kana indikati munhu yawera pamwana here wabva ndabuda ndobva ndamuona bhurusi yaurudini wakukwira ngemapeto akadai panapa neuko kudhara wakandoti umburu gadheni uya watsveta nemaonyenzi aisi. Ini ndobva ndati zveshuwa ndakakrosa rodhi iri fanika zvakaita apo padhowa apo pamain road vandabira rodhi vandasvika ndo musi uyo ndakatanga kutaura nemurume uyu ndikati iwewe uri kutembei chaunotemba uri kuuya kuurayira mudhara wangu munda mushupa uri kuurayira munhu uri munda make uyu apa wakatema takasvika tiisango padhuze nepamba pedu saka iwe wakuuraya murume wangu papo zveshuwa ndakataura nekutsamu ndakamupima so ndikati iwewe da haukwani ngekuti ukaona gutu afa newe uri kudini uri kufa. Ukaona gutu afa uri kufa ngekuti ukaona mabanhire wamuita ngoti wanga akati uko wanga akabata chipisi chemuti chakadai uko akabata Bennett zveshuwa ipopo mambo ndakazwa kugumbuka ndakazwa kurwadziwa ndikati ukaona gutu andofa chete iwo uri kufa ngekuti haurayiri munhu apa takasvika ridondo ndikati saka chouri kuurayira muchi endi inini mukadzi wacho uri kutaura kuti mukadzi wako handitauri handitekesani newe tikasangana tinondopfuudzana zvinoziya nharaunda yese kuti mbuya gutu naBruce havachingamudzana. Akaita nyaya dzake wouya unoita nyaya dzake akanga aona kuti wabwaikana kumba kwake wouya wogura ine ndine mapombi angu anoenda anoita hangu zvegoridhe zviwa kwamba wangu anoita hangu zvezvigaya zvavo pamba wouya wogura ngeBennett ba hapana mambo musei ndakataura naye murume asi ndakazvibata kwenguva yakareba ndichizvibata ndichindobva moyo kuti kwete musiya akadaro vandasvika ndichindonyarara kana zvaari kutaura kuti mbuya gutu wakauya parodi ndandisina nguva yekutaura naye asi musi waakarowa munharaunda ndiye yakaya first and last
kutaura nemunhu tinotopfudzana pfudzana akasangana wangu akutaura kubva makamuti Eh? waita muduku ndoda mumari nzaka ini ndataura kuti ndekuya ndakasvika pekuti ndinoda munhu wakapani vandataura ndikati iwe uri shumba handiti ini mai ndituma saka iwe ndiwo wakandipa kundura ngekuti ini ndoda urwa newe uri sekuva unoda urwa newe nhasi zveshuwa mambo ndakanga ndiri kunga ndichada kukwira mudenga ndekugumbuka ndichiona mudhara murume wangu ari kuyowera murume mukuru ndikafonera mukwamba wangu akaya nemotika tikaenda kugeneral ndikati ndikawesta $100 kurapisa nanhasi stiro wandofa ake muna april mwedzi uno mumwe mwedzi wapera pane 4 months afa asi wanga aine problem yekutoti hei bruso wakandiuraya munhu waimwa ndoro zvekumwa bruso wakandibanhara pamwe uye kuti chimbotorawo mvura unditoe kuti apa pangu pamwe ndakabanhwa ndibruso pari kudini pari kundirwadza asi iye ndandisina shungu nayo kuti ndimubvunze kana kuti ndimutaurire kusvika munhu adini yake munhu wazorora ake une 4 months agoyi azorora ake kudai asi haana kurwara kuzorora kwacho saka naye pfungwa dzangu vandatofunga ndikati hazvina basa kuti ari bhurusi kuti ari vanatonyarira mwoyo wangu mai angu ndinochengeta mai wari paumba vikazi mwana angu siyana nazvo zviro zvinowanika munyika siyana nazvo kuti gutu akafa ngeronda rake uyu apeno zvinozondopedzera naiko saka iwo semanyararire waindogara wakaita itaiwa ndikaenda kwasabhuku ndakaenda ndaripota akadarika kufa kwakaita murume wangu akadarika mai angu ari kugezi une 78 years parwizipo kuti padhibebe mwana angu ndiendese apo ndogezi akadarika iwo mbuya waakakumura indakakumura mainini munin'ina wao ndiyo anga akamira pasaidi uyu kutoti ratu akakumura wasini achikwira kuenda pavoka keu ndakada kuti nditaure pfungwa dzakanditi asi ndakaenda kwasabhuku zviri kwei kaiti sabhuku semakurire emuri kuita nyarara isa izvozvo nekuti ndinokuziya imbuya kuti muri wekunyarara hamuna noizi nemunhu muno saka inini vadadini aoraiti wataura vandaenda kuna chairman ndosvika chairman zviri kwei munhu une 87 years mukadzi mukuru wanga andogezorwisi ruriyoyama pane shopo pakati apaine roti uri paanoti ndopamo kwakudarika mbuya munoziva kupfeka kwamambuya makuru dzake iye mai bati handi murume ere udarika wakati handi murume ere udarika ndikati mai ndiye rozi bruce zvikaziva kukushupa uya ndikati ndiye iye saka tiri kundonetsana shewa nyaya chandikuona ndechekuti shandisanai mapfeko munhu umwe naunge azive mugano wake pemiti ine pairi kutaura kuti iwe unotangira apa uchiperera iwe unotangira apa uchiperera ngatisapfuure tichienda kusiri kwani kusiri kwako kuzikona dambudziko renyura ndekuti pane ari kukosa achienda kukosa ndasema muno kunetsa pati kunetsa nakuti hakundiiba especially muri maneighbors akamona muri maneighbors pano chazodawo muri mucho chadaidzirawo shaya anokuzwa ndiye ari panext door basi wiranai murowana wakuru ndipo nhangu ndakakutarisai kuti munongokidzana nemushonga mese hamuna mushonga pai wane mushonga chaiwo wakanyarara wanenge wakanyarara ivi zvokunyepera plus 3 days uriyo ka 3 days makakuti 3 days uyo wamu 7 days last year but one yake ndiyo ndakahamba mazuva ese amamuna zvokudhebhura ngechibhakeri ndipo ndaida kutoita zvefight aiwa munoona isu tedi tasitoti muri vanhu vakuru society handiti kana muri musociety muri muvanhu vakuru tiida kuti vanhu vadzidze kubva kwamunhu imi mukati ndimi vakuru muramba muri kukana hazviiti zvekudhebhurana siyana vandu mabhonzo enyu mese apa waizvo zvadu wabhonzo 8 months munhu arisati rahina mapera machembera siyanai nenyaya dzekuda kutandaisa anzi munhu umwe naumwe ngagare munhu wokwani mumba kwake mapepa enyu kana musiri quite sure tinotaura nekanzo youya
yokurakidza yemugameni kuti uyu pako chaibudana iyo pako chaibudana because mugara mamunyeperana kuti iyo kuri kugezerwa kuchisambo kuri kugezerwa nambuya ivo uyu woti magezera mumangu ndimangu andingakuvatutaura saka nyaya yenyu charimboda inoda kuti kanzo idi lenzi iuye yotaura kuti dai muganuri ndakatombobvayo ndo zvatingatokwasena ndakabvayo ndikatinyaya dzikanetsa munhu wandinetsa ndoti kuchazobva utakana kana kuti adini werenzi kana mapurisa akauya achiona pakaroerwa mudhara kaachiuya kukuti wakataura kuti ha saka mudhara warowa mudhara unoti mbudzi dzenyu dzinofuya panapa neapo vakagumira fenzi yakushuwa Amsore Shumba. Inini dambudziko rine Amsore Changamire. Dambudziko rinoitika randakaona ane kusaziwa kwakanyanyisa. Takapiwa ma-coordinates. Munhu wese ane paanotangira nepaanogumira. Inini ndakatoisa mapegi mumunda mangu mese panoti inini. Ava havatozivi paunotangira nepaunogumira. Varoti hanzi mumunda mangu nekuti padhuze nepachinyi zvavataura kuti padhuze nepamba pangu. Asi mukaona kune munda wavo nepane munda wangu pakatosiyana kure, ndofunga patori ne almost 700 meters kubva pamunda wangu kuenda kune munda wavo avo. Stand yavo haiyambukirwi road. Kundoyambuka road watova mumunda mangu. Ndokusaziwa kuna mai apa. Vachibva vachizonyinda nezvavanotaura izvozvo zvokuti inini ndinouraya. Saka munoziva ndarwadziwa sere. Nhasi uno ndatofuma pane zai pamba pangu ndashaya kuti ndafamba sei zai. Munoziva tinotaura hedu tichiseka ka asi inini ndiri kurwadziwa. Zvinoitwa nevanhu ava izai rehuku asi hakuna huku inoenda kunopwanyira zai pamba pemunhu because kune chikwere kune zvikwere zvangu ndandikutoya kudare ndatoriona ndatova pageti aidzimaidzikubamandika ndinoda kutaura chokwadi chiripo chokuti ndozvatovedza kutaura kababa kuti zvese nyaya idzi dzinopera as long as munhu umwe naumwe akaudzwa akaziva pake panovimira ndokune nyaya yeso nyaya yese iri kunyaya yebhaundari kuti bhaundari pane ari kuenda kuumwe kusiri kuwani. Saka kana mumada kuti tikataura zvese zvakaita muchikidzirana muchiita sei, but as long as nyaya iyo yebhaundari isina kugadziriswa munoramba muchikukandirana mazai izvi muchaona ishato mangwana muchaone muchingodaro zvichingonetsana, but it's not necessary. Gadzirisai ishu yebhaundari, nyaya dzese dzinodi dzopera ikaitaure mukupi yawo ikoko shumba pangu inini ndinopaziva panotangira imi munopaziva asi umwe wenyu wamurikudzana nawo munozainzora tati isu imi munopaziva asi umwe wenyu wamurikudzana naye saka ndosaka hurumende ndeuye lenzi uye ikaitaure mukupi yauye wamubatsirei kuti right apa mova maisa zvinooneka kuti ndo pane mugara. Ndakaisa mapegi Changamire mapegi pakauya vanhu vekulenzi vachipa macoordinates. Ini ndine macoordinates angu ini ndakabva ndaisa simbi dzangu dzendakaisa ipapo. Kana kuuya yena handisi kumurambidza kuti asaure asi abatsire ava inini handina dambudziko. Unokwanisa makaisa pegi but makariisa pasipo ndosaka kupendera auye achiverify kuona kuti pamakaisa mapegi uyaziyo kupedzana uchisa mazai handi kwako pamausa mazai gara uyo gara mapegi aya handi togara zvakanaka. Next